Tinokudokesai mabuja kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochigumi nopfumba mwedzi uno waKukadzi. Nyasi idi padoka dandemutande rikuita kuhwadza kuringa nozvange zviri kuburika zvekuti zviri kuitika. Manhokonhoko nozuro kwakuburika vhidhiyo mapurisa ari kuita basa rokukuba wanhu wawanga wasunga murima wakakubiwa wachizhamba wachiita kuchema chaiko zvaitomugwisa tsitsi. Kureketa kuno wazhinji tagotadza kupedza kuona vhidhiyo yacho nokutoti tange takubuditsiwa tsungununu. Kureketa kuno zvinotorwadza nokuti wanhu wagozobuditsiwa nyasi masikati wachiendesiwa kudare rodzimhosva rokurotonro wari 13. Kwai mhosva yawo wakanzi nehurumende waiita mutsepwede paribe agoziva kuti chii chawagoita. Asi bato rawo roCCC ragoreketa kuti wakasungirwa basi kutyaira dzimotika wachishambadza nozvorari yawo iriko mangwana. Ipapa zviri kureketa wanhu watiwo hurumende iri kuratidza kuti iri kusha zvekutoti wafunga kuti basi zvinhu zvega zvinoita kuti wapone kuita zvokukuba wanhu pabodzpo nokunyirana newanhu nokuseenzesa mapurisa nemasoja kuti auye nomhonya achiita zvokurova wanhu zvisirizvo. Idi mabuja pakaita kunyangariwa wamwe wagobuditsiwawo vhidhiyo wari kuita kukambairisiwa pasi nomapurisa. Idi mabuya angu unosaya kuti kohokonai zvinhu zvinoita kuwapeiko iwo mapurisawo kana wari kuzviita. Heno mabuya angu asi zviri kuhwadza kana kundoringa. Ipapa wanhu 13 woCCC waendesiwa kujeriwa kwai mutongi yeukai dzuda agoreketa kuti aneta saka achazvidaba zvokuti anga achimbwa nyaya yawo kuti wapuwe bhero nyasi wanozobenuka musi wechipiri. Idi mabuya angu izvi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Tichawarangarirawo mazita awo kana tasvika kuZimbabwe itsva. Tiri panyaya yesarudzodzi dziri kuuya kureketa kuno kuHarare East kwai kwaita zvaita wanhu kukubiwa newanhu woZANU-PF zvahwadza chaizvo. Kureketa kuno mapikicha abuditsiwa wanhu wakakubiwa ari kuringisika kuti wanhu waita kukubiwa nomhonya pabodzpo nosimbi, wamwe wakagokubiwa notambo dzomagetsi dziya zviriba kuningisika zvisvino mabuja. Asi tiri kundoimba kuti mapurisa anoita zviri nani. Ipapa bato roCCC raendesa kumatare rodzimhosva nyaya yozvawakaisiwa nomapurisa kuti zvinofanira kuteedzewa pavari kuita rari yawo zuva ramangwana. Heno kuti zvichatetekewa chere kana kuti zvichine zvazvichaita ticharamba tichiona. Kune wanhu wanouya ni padandemutande wagosimudza homwe yokuti ibatsire wakomana wotimu pachedu iri paGoFundMe. Aiwa tiri kuzvitenda izvi. Kwai ipapa anonzi Freeman Chari ndiye ari kutungamira homwe iyi kuti iite zviri nani ibatsiridze wanhu kuti waboyewo chiri nani nokuti waita kuti zvinhu zvibude pachena kuti wanhu woZANU wanonyatsozviita sei panyaya yesarudzo iyi. Ipapa pokare pane imwe homwe yaisiwa pane dandemutande inonzi kofi iri kuita kuti isimudze mari yokuti waimbi wari kukwanisa kuuya mangwana wakaita sana sekalaza naRicky Fire kuti waende koridza kuRari iyoyo CCC. Kureketa kwanyasi yange yakuda kutosvika pazviuru 4 zvomapondo okuBulletin. Toramba tichiwatenda wari kusimudza homwe dzi kuti zviite zviri nani. Idi kanzatu kanoita kuti zvinhu zviendeke idi. Zvahwadza mabuja nokwese kwese munyika kureketa kuno nokuti kuzvirimwa zvawakarima wanhu wese zvaita kuningisika kuita kunge pachiribe kana tariro. Kureketa kuno mvura yabva yaita kutiza apa kune dzimwe nyika dzakaita sana South Africa iri kuita kupurana ichipurana mazuva ese, asi kwedu kwatiri kudawo kuti inaye paribe kana chibodzi chiri kuitika. Heno kuti yawe kupenutsira kwari kuita dzimwe nyika kwedu no wadoti tiite kudiniko. Toita kuringira kuti peno kune zvichaitika asi goho ratoderera kureketa kuno nokuti kana zvirimwa zvatumbuka zvakutoda kuti mvura ireke kugoshota kusvikira pozvinoibvapo. Heno mabuya angu wanhu goitai kuchengetedza chaiko zvamakarima mukakohwa kare.
WaMnangagwa kwainyasi wabenuka kubva kuBelgium kwaunga waenda kumusangano weAfrica EU Summit. Toramba tichiringira kuti tichambwa zvimwe zvizhinji pakutekerera kwawaita kuti wabenuka nei peno ishangura pata heno. Wamonzora nyasi wagoita rari yawo kupela ndava kuhoro ikweyo kubulawayo apo wanga wari kuti wakutsvaka rutsigiro rwobato rawo rwosarudzo dziri kuuya dzimwe idi kwaye wakanyadzisiwa wanhu wakatoona kuti waitire panze pachena zvaakuhwadza saka wakabva wati rega tiitire muhoro kuitira kuti wanhu waite sewakawanda. Aheno mabi angu zvinotohwadza asi ndozviripo izvozvo. Kwaiwa mutuli wagoti waboya mumwe munhu anogona kuwapa mari yokuAmerica chikwereti chomamiliyoni 200 okuti wagone kuita zvimwe zvinhu. Idi zvakatooma mabuja ipapa tiri kutorwadziwa kuti kureva kuti mari yakapuwa kubva kuIMF iya 200 omari yokuAmerica mamiliyoni kureva kuti yakatokuwa kare asi palibe kana chibodzi chaboeka kuti chii chakaitirwa nayo. Heno mabuya angu zvakadira kunyangariwa. Chikwata choHighlanders chajiwa nechikwata choHwange zvibodzwa 6 kwanya. Aidi waita kukubiwa kuzvambaradziwa wakagozvezviredziwa pasi kuita kutonhadzira kasvasvaira kawo wegani nokukubiwa basi. Idi pakaita kunyangariwa waita kunyara zvokutoti heno kuti zvichadini. Tiringezvo sarudzo kwai kuHighfield ino yokumabuda zuva kuna Gilbert Bwende oMDC Alliance, kuna Nobert Chikumbo woZanu, kuna Shelton Murumbwa woPatriotic Zimbabwe naEric Murai woCCC. Tizive wanhu wokuzofotera. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Awa wanowenga wanhu wokunze kwenyika muSouth Africa nyasi waenda koita zvokutekera muguta roJoburg kuHillbrow wari kuti iwo tiri kuita inonzi Operation Dudula. Haidi heno kuti zvichapera sei asi zvinogona kundonyangara kureketa kuno. Wobato rinopikisa hurumende kuTanzania Freeman Mbowe kwai akutanda kuendesiwa kudare redzimhosva nomhosva yekupomerwa chitororo. Ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei. Madziso ese anenge akaita kuningisa ikweyo kuti tione kuti zvinenge zviri kumbotekaidziwa seiko pazvinenge zviri kuitikapo. Kuno nyika 3 dzomuAfrica dzapuwa ruremekedzo noWorld Health Organization kuti dzitandewo kunhadzira mishonga yoMRNA iyo yokudzivirira zvirwere. Ipapa kuno South Africa waIjipita wokuTunisia woNigeria pamwepo noKenya noSenegal ndo wasarudziwa. Aiwa tinowarovera manja tichimba kuti zvichaita kuti dunhu reAfrica riitewo zviri nani. Anonzi Blessing okubhare wokuNigeria anoita zvokumhanyitsa kwai arambidziwa kuti aite zvokumhanyazvo kwemakore anotera 10 kwai akabatiwa achimwa zvinhu zvisingafaniri kumwiwa nevanhu vanomhanyazvo. Aidi zvakaita kuoma apa kwai akabatiwa kabodziba asi kakatowanda. KuZambia tiri kufara kuti mumwe wedu Patterson Daka kwai aita kuita kunakidza chaiko kuLeicester City kwaari kutamba nokutoti wari kuenderera mberi nokuhwina. Aiwa toramba tichizvitenda iye kwai agwesa magobhora anosvika 10 pamitambo 13 basi. Aiwa zvinofadza zvinokudiwa dai zvaramba zvitoenderera mberi. Takadaro zvedu kosvondo rino tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.